is another episode on Saint TV, your favorite online television channel, where we bring you various trending stories which has been verified and also various shows across the country. I am your host, Selma Mbakureva, aka Arsenal Bay. So today we are 42 kilometers away from the Mashonaland Central Province capital town, that's Bindura, which means we are in Glendale at Venom farm, where we have a sad story, an interesting story which every one of you needs to know what has happened in Venom. So let's have a discussion with a man who is facing some difficulties in his life. Let's find out what really happened, which we are calling some difficulties. Let's check it out. Sezvandambotaura kuti tina baba vatinavo vakasangana nedambudziko ravakasangana naro zvinodai zvinowanika nevanhu mukurarama. Tati tikurukure navo muzuva ranhasi vambotitsanangurire kuti dambudziko ravo rakamira sei, nderipi, uyezve rava nemakore mangani vainaro, uyezve zvavari kutadza kuita zvinodai kutarisirwa kuti munhu angadai ari kuita muupenyu. Baba makadii zvenyu? Makadiwo. Tiripo. Makadii zvenyama iyi? Makadiwo. Tiripo. Mungazivise mhuri yeZimbabwe kuti vandakamira navo ndivanani? Ndinoitwa Tichatonga Muunganirwa. Ndine 49 years. Dambudziko rangu nderekuti ndakaitwa operation. Operation yakatanga 2015. Saka ini kuti ndizonoziva kuti ndinooperetwa, ndikangosvika kumba ndikaswera ndisina kudya, ndazongodya, ndikatomboti ndikati pamandaisirwa mushonga kune madzimai muchikafu, nokuti dambudziko ndopa rikatanga ipapo. Ndikangobva ipapo ndisingagoni kana kumira kana kuita ndaenda kuchipatara, akati haisi ningirikini, hachisi, hausi Muchetura, matumbu aita se atosungana. Saka kubva ipapo handinazobvira ndaita sendashanda futi. Apa maimboshanda kupi? Ndaimboshanda, ndaiva ndiri truck driver. Amai, munozvionawo sei mainzi ndimi Vakaisirwa Muchetura muchikafu? Zvakangoma. Saka apa magariro enyu akamira sei muchirarama nevana nemhuri, musingaende kubasa, zvakamira sei? Nokuti baba ndakamboti ndishandei ndaenda kusecurity. Saka panapa bvata tichada security, chiendai kubasa rinorwadza, basa rinorwadza racho handiite se, ndikangoshanda chete ndatanga kudzimbira. Saka apa mune vana vangani? Vakakura sei? Ndine vana 5. Wokutanga ane 13 years, wechi2 ane 12, ne10, ne9, ne2 years. Vana ava izvezvi vari kuenda kuchikoro here? Nekuti imi mataura kuti makatanga kurwara 2015. Saka gore rino vari kuenda here kuchikoro vana? Gore rino havasi kuenda kuchikoro. Nokuti kamari kandinowanawo, ndikaitawo kana mari icho, anongowanawo kamari kokungoti vakwanise kudya. Ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira dambudziko ravakasangana naro kuno, tiri kuVenom farm, uko kwatiri kudai kukurukura nababa naamai vakasangana nedambudziko ravakasangana naro. Saka chikumbiro chenyu kumhuri yeZimbabwe vari kutiona ndechekuti chii? Ini ndinokumbira kuti ogona kundibatsira kana kuti pane vamwe vanenge vachida kuchengeterwa, pavanenge vachida kuchengeterwa kana dzimba, kuchengeta dzimba, anokwanisawo kundibata ndoita se ndogona kuvachengetera nichiwana kurarama vana vachienda kuchikoro. Aiwa, baba tinotenda nemukana wamatipa kuti tikurukure nemi. Tinovimba kuti mhuri yeZimbabwe vari kutiona vachabatsirana nemi padambudziko ramakasangana naro. Tinotenda.